kusangana kwatiri kuita zvakare tiri paChibanda Media. Tina Bishop nhasi anditaure zita rawo munovaziva. Bishop muri sei? Ndinofara vaChibanda, muri Zimbabwe makadiko? Yenge iri sei zororo iri? Zororo iri tinotenda Mwari kuti tiri vapenyu. Takaritamba, tiri kupfuura mberi tichiritamba, ticharamba tichiritamba nenyasha. Muri dzakafara here? Muri dzakafara. Handiti ka? Aiwa, tinotenda. Muri dzakafara. Bishop, nhau pane nhau iri kutenderera, ndofunga mavideos makaona. Nhau yekublawayo. Yavari vengu. Exactly. Nyaya yenhaka, nyaya yebarika, mavideos makaona. So there's this other guy mwana wamukomana wewe. Ndakanzwa kuti ndi leader again kweFM kuchechi. Ndakanzwa zvakare kuti vanzi vamwe vana vavo vatori nemwana mufundisi. Ndakanzwa zvakare kuti vatori nemwe mwana akarurwa namufundisi. So ndo zvapa kuti tizouye kwamuri because vanhu vari involved in this dispute. Church people. Vasikana sekunzwa kwandakaita they are not involved. But nangomenshena nemhaka yekuti ndo vanhu vaifanira kunge vari padhuze kumhanya kugadzisa nyaya iyi sezvo iri mumba mavo. But this guy ari involved ndewe kuchechi kweFM. Luxon anova mwana wavo. Ndosaka tati aiwa nyaya iyi kana ine vanhu vekuchechi aiwa takagara tataura paya kuti Bishop nyaya dzine chekuita nevanhu vekuchechi tinouya tichiita se saka ameno toda kuti mutipiro nyaya maonero enyu makatarisa divi rekuchechi, makatarisa kana divi rechivanhu, kana makatarisa zvakare divi repamutemo wenyika according to our constitution munyaya dzemaproperties ameno kana muchikwanisawo zvenyuwo munongozivawo general knowledge ka obvious ka munogona kunge musina kuita law zvenyu but obvious general knowledge munhu wese anenge anayo, munhu wese andoziva kana ukaba unosungwa chero usina kuita law. Saka this is your time, Bishop. All right, Maita vaChibanda, thank you so much for this wonderful platform. Muri Zimbabwe makadi ndinotenda kuti makava neholiday yeChristmas yakanaka uye zvekare neyatakatarisa nayo yegoredzva ra2026. VaChibanda nyaya yamataura toda kuti batsire vanhu mativi matatu amataura, divi rekuchechi, divi rechivanhu, toita divi remutemo. Kunyange zvangu I am not a legal practitioner, but ndichangotauro general obvious sekutaura kwanamboita. Chekutanga ndechekuti vana havana kodzero yekukakarisana nemubereki, vangave baba vangave amai. Not only to these people watataura nezvavo, but ndikutaura generally according isusu to our culture and according to Christian values. Ndosa makatonzwa shoko ramachitanzi remekedza baba naamai vako. Mazuva aite sei? Mazuva awe so longevity yekurarama mazuva akawanda panyika. Izvo taitozvidzidza I think kuRME kuprimary religious and moral education. Exactly. Saka mwana haukakarisani nemubereki. Chechipiri unozvitorera jambwa, unozvitorera mnyama. Kune mamwe mamhepo anozosimuka ndizvozvo, kwete acha-affecta iwewe, but achagona kuaffecta vana vako nezvana zvavo nekuda kwezvinhu zvatinenge taitira vabereki vedu vakasafara nazvo ndizvozvo. Touya panyaya iyi yemba iyi, sekunzwiswa kwandakaita ndichiteerera mavideos ndeyekuti imba iyi iri in question, imba yemudzimai wechipiri wababa ava. That is true. Ndizvozvo. And currently baba Ruvengo ari kugara paimba yavo yemudzimai wavo wekutanga with a third wife. Ndizvozvo. Ndinoda kuburitsa pfungwa yekuti tsano kana kuti sekuru vari kuti imba iyi vakazororana hanzvadzi yavo vane imba yatovapo, but baba naamai vakashayika vakange vaine muchato and havana kufa vakarambana,
paine separation vakashayika these people happily married exactly ndizvozvo vaine muchato exactly saka according nemutemo wenyika zvishoma zvandoziva the surviving spouse ndizvozvo ndiye ane right kana ane kodzero yekumaneja maproperties anenge asara, which is Mr. Simon. Kuti baba ruvengo vana havana izwi kana sei yavanhu havagoni kumisa baba havagoni kumisa amai ndizvozvo but ndazonyatsonzvera ndikaona zvekare kuti pano vana vanogona kuita hondo yepabarika nyaya inogona kunge isiri yevana nababa but inogona kunge iri yevana nevana but ichiitwa indirectly baba vachishandiswa. Alright, tisatanyaenda kure bishop pane munogona kunge mapati kangamwei pane pada kuti titi correctei this house this tsanwa vakanyuta video gondo vachiclaima kuti hanzvadzi yavo yakaita se yakaroorwa ine this property nakudhara iye haina kubudisa evidence takazobata isusu varuvengo baba cheo vakabudisa evidence yokuratidza kuti imba iyi vakaita se vakatenga vese according nemuchato wakaita iwo muchato wakachata 1987 this property in question yakatengwa iyo 1995 you see so ndofunga mamborione revideo racho ndarona ndikatoona mapictures exactly so uyu munhu ari kutonyepa kuona kwangu according to my analysis vari kunyepa mosa zvinoita vana tsano vana zviri kwese mafamily dynamics izvozvo zviri kwese kunyange kwenyu mogona kutozozviita that is true you understand because wechirirwira wekwani wekwako but when we put facts on the ground imba ndiye baba ruvengo nemudzimai wavo akashayika hazvinei kuti mudzimai akanga aine mba yake paakazororwa kana kuti zvese izvozvo hazvisiri applicable. You understand? As long mudzimai akashayika vari vese paine muchato akatororwa zvoreva kuti the rightful owner of that house is the surviving spouse. Mapanzwisisa saka izvozvo vana ngavarege kuita makakatanwa nemubereki mapanzwisisa ndambonzwa hangu achitaura zvakanaka kuti no isusu tinoda kuti baba vagare pamba imba ndeyavo ndizvozvo chatisiri kuda ndechekuti vasatengesa imba vana havana kodzero yekuti baba vasatengese imba nekuti imba haina kuvakwa nevana kunyange zvaro shoko raMwari I think we are in agreement but tichazodaiwo mbichana ayo hatichaona tinorovana manje shoko raMwari chiti pfuma nenhaka zvinobva kuvabereki ndizvozvo toda kubhalansisa pfuma nenhaka zvinobva kuvabereki but mwana haamanikidzire baba kuti achimukwana zvakaita the prodigal son akakumbira nhaka baba vari vapenyu chii chakazoitika akaipiwa akaita sei akazonotambura akadzoka akudya nhoko dzezvironda because akashandisa like force exactly ati muri kuona saka akazvitora acase exactly saka tinotaura kuti vana in as much vachitarisira nhaka kubva kune vabereki but haisi mhosva yekumanikidzira vabereki kuti tipei nhaka. You understand? Vana ngavatotenda Mwari kuti ndanzwa baba vachitaura kuti vana vangu vaipinda mumota vachisvika kumba vari ngori mota havana kumbokwira public transport. Vana ivavo ngavatende Mwari kuti vanotori nemubereki akatovarera akavakudza vakava nelife yavari kutorarama. Ngavatende Mwari. Kunotori nevamwe vana vakatorarama vasina mubereki, vamwe vakatorarama zviri zvigunduru, vamwe vakatozviendesa kuchikoro. Mapanzwisa? Saka ngavarege kuita mapitse considering kuti mutarise chinhu ichi chabata yechechi pakupedzisira considering state yemusharukwa 76 or 72 akastroke again on top of that. You understand? Yes. Ngatitarise kuti musharukwa you understand? Astroke ariku wega uchivaona so unonyatsova kuti his health has been compromised. Pari kutoda kuti Mwari avaitire zvakanaka kuti vaone ramangwana zvikani. You understand? Wotanga kupishana nekupikisana nekurwiswa kwavari vanototi ndiri kurwiswa nevana. That's not a blessing.
Yeah, it's a case. That's It's not a a case. blessing. It's a case. It's a When case. your parent, vachibanda nemhuri yeZimbabwe, when your parent is not happy newe, that's not a blessing. Yeah. Hakuna, ngera nditaure panapa pajekerere, hakuna blessing baba. Kana Macheso akazoimba wani. Kune inonzi parental blessing. Yes. Kana Macheso akazoimba hanzi musandirovere zamu pamuhasha mai. Exactly. Kuziva kuti it's a case. Exactly. Parental blessing baba. Panguva ine musharukwa uya ndongo yekuti vapfana vaya vangadei vasingabvi pane musharukwa wavo nekuti zuva rakundovira ndo pangadei vachiswera vaine musharukwa vachiudzwa nhoroondo vachiudzwa nyaya dzemumusha kuti vanangu kana ndichinge ndaenda nenzira yenyika yose ndoda kuti musare muchidai ndo pavangadei vachiutiliza nguva iyoyo. You understand? Right. Inini pane maclaims andakanzwa. I don't know how true it is. Hanzi vamwe vari kuti hanzoni no, this man Mr. Ruwengo is like vari kuti hanzi is not mentally stable but havana any proof. Vari kuti hanzi no, saka hatingateerezva vari kutaura. Vari kufurwa nemukadzi uyu, the third wife ari kuvachengeta, ari kuita everything, something like that. Okay, fine. Kufurirwa kungagone kunge kuripo patika handiteerere mumwe munhu kunze kwemudzimai wangu. You understand? Hakuna mwana hana right yekuti baba muri kufurirwa nemudzimai. Dakuti munhu waMwari, vanhu havasi zvavanotamba nazvo. Ati muri kuona mudzimai uya takunyatsotaura chivanhu chakadzika. Musi unonzi hatisi kuti ndo zvinoitika, tikuti musi unodaidzwa musharukwa naishe kudenga, mudzimai uya vanomuripa. Muzozvandutaura tikutaura chivanhu chivanhu cha vanomuripa. Vana vaya vari kutamba nezvinhu zvavasingazive zvinogona kuvanetsa mangwana. Ndichokwadi. Vanotomuripa mudzimai uya right now ari kuchengeta baba vavo. Dai ndenge ndiri nini ka bishop, dai ndiri nini mana Sibanda, ndiri nini mwana waRuvengo, I think dai ndisingamboiti ndisiri kumbotuka kana kunetsa nemudzimai uyu. Ndonguva yekuti dai ngari munhu ngasiri pachokwadi angadai akatiza murume uyu. Just imagine kuti munhu akastroka, unomutakura from point A to point B, unomugezesa, unomuita everything, unomuendesa kuchimbuzi. Instead kuti vatende mukadzi uyu, vakutoataka mukadzi uyu. Hatinoda kupinda muATR zvakanyanya kuti dzikei kana kuti muchivanhu naika. Ndosaka muchizonzwa vichinzi vanhu vanotakura mamhepo. Ini ndozonzoparidza nchiti inini I'm an African. You understand? I'm an African. Tinofana kutoseparata. We are not Western people. Yeah. We are Africans. Yes. That's why I believe in Afrocentric Christianity from Eurocentric Christianity. I'm an African. Mudzimai uya mama vavo vave vachatovaripa. Ndavari kuchengeterwa baba vavo. Pamusoro pazvo munoita gore musina kuona kuti baba vari kurarama sei nestate yavainayo. These things are happening, but rimwe ramazuva zvicha-affecta kwete vakomana vave. The next generation. Ma-generations. Ndo yamunozonzwa chinzi ma-generational case. Exactly. We are Africans baba. Kuvarungu hazvina basa rese. Because that's what they believe. But medu manje muchivanhu, these things are real. Hatiri kurova kwatakaviga mpinyi. Saka lastly, ndichiuya kunyaya yechechi. The fact iyo ndoenda tonyaya kugarira pano. Alright, aiwa ndokwenyuka. Ndoku department kwenyuka. Ndosamuchiona vachibanda takatanga Zimbabwe Council of Church. Council of Churches for Justice and Protection. Mupanzwisa. To address my issues akaita seiwaya. As long uri mfundisi. Takutokubvunza kuti iwe uchifundisi chako chiri umbo chifambisa sei. Now it will become questionable. Tinokubvunza ende tine right yekukubvunza. Kuti chifundisi chenyu makadanwa here, makadanwa nani kwemi kana kuti makadanwa but hamuna kudavira. Why ndiri kutaura kudaro? There is a certain level or a certain standard inotarisirwa kuna nyamakanga as a bishop. Tikanetsana so vachibanda izvezviso pakauya munhu wechitatu, pakauya vanhu 5 vakangonzwa kuti handi bishopa, pane a certain degree ravanotarisira kubva kwandiri kuti ndofanira kuadresa nyaya iyi
nekuti pane zvandotariswa semunhu waMwari. Pandiri kunzi munhu waMwari ndikunzi ndiri munhu, but munhu wangu mune umwari hwakawedzerwa. You understand? Saka kana uri munhu waMwari, you are a pastor ku AFM. Tisa utobvunza kuti uri we-AFM ipiko? No, as pastor I heard that kuti ndi youth leader. Youth leader. Uri kuleader chii? But akutokubvunza kuti youth leader we-AFM ipi? Of Zimbabwe ere kana ationa kwatakutoenda. Takutokubvunza kuti you see. Because pane zvatinokutarisira kuti iwewe uri youth leader. What are you teaching other youths? When your father vane stroke, you understand? Vari kurwara, unoita gore usingaoni mubereki wako, and unondotungamirira mayouth. What actually are you teaching them? Muzo zandara. Kunetsana kwemuKristu. Sorry. Anzi kudhara kwaimbo zvakangotanga nyaya yemba yoyi andopaka vati. Izvozvo zvoreva kuti vanhu vari kubatira pazvinhu muKristu ndizvozvo. Kuti antu anoimba here kunhamo, munozviona. Hatina musha panyika. Ndizvozvo. Hatina chi musha panyika. Toda musha uri kupi? Uri kudenga. Saka kana uri muKristu, why kunetsana nababa vako? Pachinhu chausina kushandira. Pachinhu chausina kubvisira wewe sendi. Chakashandwa nababa vako. Chikashandwa namai vako. Iwo usipo. Asika ngatiregei kubata imwe pfungwa iyi. Ndekuti vana vanogona vaine pfungwa yekuti saka baba vakafa, mai vafa, baba vafa, tosarotinei. Ndosaka vari kuburitsa pfungwa yekuti baba musatengese. Iro Jesu aiitisa zvimwe. Baba musatengese. Chavari kuite umira chibando. Chavari kuitira vana. Chavari kuitira vana kunyangwe isiri right yavo. But kutaura zviri mavari. Zvinogona kunge zviri mamuri. Ende zviri mumunhu wese. Kuti baba amai vakaita chinhu, iwe mwana you feel kuti you are entitled kuchinhu chaamai vako, kuchinhu chababa vako. Nyangwe iri boots, kunyangwe iri bhurugwa rababa vako, riri bhasikoro. You feel kuti kana chiri chikwambo ya entitled. It doesn't matter. It doesn't matter. You understand? Saka vana vane kamwoyo kekuti baba vedu vakapa avo imba, vasikana vakapiwa imba, kwavari kugara baba, imba iri muzita revanasikana. Ndizvozvo. Saka isusu baba vakafa, ngatiti vafa nhasi, tinosarawo tiine chi? Una kwatiri kuenda, panosara paine maconflicts. Kunyangwe izvo zvakanzi vadaidzwa naIshe, panosara paine maconflicts evana ava nevana ava vachirwira imba iyo. You understand? Tikutaura kuti zvinhu zvekuti kunyangwe uine dzimba dzakawanda, but chababa vako you feel kuti no, this is my mother, this is my father. But zvisina iwewe hauna right yekuzoti baba musatengese nekuti baba ndechavo. Alright. Irumors iri kutaura vanhu kuti vari kuda kutengesa, ndozvo vari kutaura. But isusu kwavari, kwatiri isusu patakavabvunza off camera, takavabvunza on camera again, handisi kurangarira pane pawakataura kuda kutengesa imba. Ivo vaitiwo vada kuti zita ravo rive ndiro riri pamba sezvo vanhu ndivo surviving spouse. Ndozvo vaitaura ivo. Zvokuti vada kutengesa, it might be true. It may not be, exactly. We don't want to go much into this one. Ndogona kuzobudza imwe pfungwa isiri kuzivikanwa nevanhu. Ndizvozvo. Vamwe vakazoitora vakaishandisa kati vakasaibata sezvisirizvo. But iyi pfungwa iyi regedzai ndiise parutivi for another season. But panotoda kutaura ndepekuti kana vachinge vasina vada kuchinja zita. Varida kuchinja zita, vobvisa raamai, voisa ravo. You understand? Vane kodzero yekuzviita nekuti imba ndeyavo nemudzimai wavo akashayika. Mapanzvisa. Vanogona kuda kuzoburitsa imwe pfungwa pamwe yekuda kuprotecta the current surviving spouse. Ndo imwe pfungwa inogona kunge iri kushandwa nemusharukwa. Because remember, all right, nyaya pfungwa iyoyo hatigone futi kuvarambidza. Ende vana havagoni.
futi kuvarambidza but sababa zvekare muridzi wemusha ndowakadabarika ndizvozvo ndowakada barika unofanira kuenzanisa vachibanda. Alright, Bishop, ndipapo ndapanzwa. Tataura isi kuti vana vekutanga vakapiwa imba yavanayo. Vechi-2 ava ndivo vari kurwira this imba, vari kufaitira this imba. Ko vechi-3 do you know that kuti vane mwana, I think vana 2 here if I'm not mistaken. Nemukadzi wechi-3. Havana any property iri muzita ravo. Why are they not fighting also? Vana. Kani manzwira tsitsa handisi kunzwira tsitsi but ndikuenda kubatsira kuti nyaya aita chake ndihombarume. Nyaya inongodzoka pane musharukwa. Musharukwa wedu ndo vane dzimba 3 ndizvodzo. Vane vakadzi 3 ungwa 3 wives but dzimba 3 vane dzimba 3 you understand. Saka padzimba 3 pachivanhu chedu kitchen yekutanga, kitchen yechipiri, kitchen yechitatu. Muri panzwisisa? Danduru ndakutaura Shona manje. Beduru. Danduru uko. Danduru apa. Danduru apa. Ndizvozvo. Muri yekoko inoinherita zvekoko. Muri yekoko haigone kubva uko ichiinherita zvekoko. Muri yepakati inoinherita zvepakati. Muri yekoko exactly. Saka aita chake ndihomba musharukwa. Then wekutanga wekudhanduru wekutanga kana afaka inini baba ndinda in charge ikoko. Wekudhanduru wekutanga kana afaka. But vazvigone kuti vana vekoko kati mudzimai wekoko auye kuzoinherita zvamakaita imi nemudzimai wekutanga. Mudzimai wekutanga nemi nevana ndimi mune right nekodzero yekuinherita izvozvo nevazukuru vemba iyoyo. Mapanzisa vepakati ndiripo zvekare nemudzimai wangu wechipiri ndizvozvo nevana vangu nevazukuru veimba iyoyo toenda kwechitatu the same thing. You understand? Saka nyaya iri papa ndekuti musharukwa chavaifanira kuita kuisa madhanduru 3 nemakicheni 3 pamhuri dzavo. I think you're getting me right. Ndononzi barika zvachuta ndononzi barika ndosaka muchiona kwagumbura uyo kuzoshayika uya vanhu vakadzi vakawanda kunotori kwaito nedoctrine amerikana richiriko nokuti kana wada kuti vakadzi 2 3 unotoenda nelist yekunzi will you be able to afford kutengera uyu mota, kutengera zvaunoitira wekutanga ndo zvaunoitira wechipiri. Saka chashota apa imba 1 mapanzwisa. Saka manje musharukwa manje zviri kuitika ndakutaura zvandachida kutaura munext season. Zviri kuitika zvekuti musharukwa ndizvozvo ari kunzwa tsitsi iye 1 nezviri kuitwa nemudzimai wavainaye. Zvandataura zviya zvekuti mudzimai uyu acharipwa apanzwe kuti alright nekuchengeta kwese kwaandita nevana vandinawo kana ndikafa nhasi anosara nei. Makufungidziro kwedu kufungira kwangu ini munofanira kuisa disclaimer ipapa. Kufungira handisi kuti ndo zvavataura kana kuti ndikutaura kuti nemaonero atiri kuita nyaya. Anogona kunge zvakare arikuda kuti atengese alright disclaimer guys. Handisi kuti varikuda kutengesa, havana kubvira vadaro. Havanogona kunge varikuda kutengesa this property vawane medical attention. Fine, that's okay. Because ina handingafeka ndine property. Chiona manje chibanda chinonzi mhuri ndizvozvo. Kunyange ndiri ini Nyamakanga ndazi baba but ndine maproperties ndizvozvo. Chinonzi mhuri ndarwara handichazviite madecisions angu ndega. You understand? Because saka ndazi baba rine ratandira ndine mabranches. You understand? Saka ndakuchidaidza vana vangu vese ndine vana vangu ndevangu vese ndochigara navo pasi vanangoone kurwara kwandaita. Ndafunga kuti ndidai munozviona se ndibaba kunyange ndine final decision yangu inini pamusoro ndeyangu property but usakangana kuti ndiri kurarama navanhu ava vana. Remember to uya tikutaura nezvevana vepabarika. Bishop imimi kana makazara muri 5 mumba munoziva kuti muri 5 hamve makaurirana muri 5 kudaro mune same father same mother hamve makaurirana. Just imagine apa pane 3 vakadzi okuku neokuku wakatombofa wakaurirana. Ndakakondakta vasikana vepakati apa ava vepakati vakapiwa yavo nhaka kudhara vakapiwa yavo nhaka kudhara vakaramba kundipa any comment. Vakangoti ivo nhaka yavo vakapiwa nababa wavo kudhara. Zvekuko aninazvo they don't want to comment. You see now pa third wife handina kutaura nawo. Awa ndo vari kufaitira wepachitundu vari kufaitirawo nhaka yawo kutraya uda kufaitirawo.
saka muri kudzokera kwandataura kuya kuti isusu hatina chekukomenda nekuti nhaka yedu takapiwa. Ndosaka ndataura kuti musharukwa ndibaba vedu ndizvozvo. He has to put his house in order. You understand? Kuti pavakaita dhandhuruko nekitchen, dhandhuru nekitchen, dhandhuru nekitchen. You understand? Saka hamugone kuzoti muda kutengesa imba iyi. You understand? Kuti madi kutengesa yekutanga. Because dzese ndedzenyu. Ayo apa ndokuta example kuti in as much but so far apa zvari kubuda pachena apa it's not about selling. Wakutaura pachena kuti wada kuti zita ravo rive ndiro riri pane imba sezvo vari surviving spouse. Zvekutengesawo marumors aya kutaurwa. Dzimwe nyaya dzinoda kutaurwa next season ndizvozvo. The reason yavada kuisira zita ndo vanoiziva, but isusu tinoiziva. Tinoda kuisa zita apa nekuda kwezvakati. Saka vana ava vari kuti zvino imimi kana makashanda naamai vedu, ava makavapa nekuti makashanda naamai vavo, mukavapa imba nekuti makashanda naamai vavo. Ko isusu imba iyi makashanda naamai vedu, tinowanawo chii? You understand? Mukaisa zita renyu imimi. Saka baba ngavangoisa mazita kwese. Apa nzvisa? Vakaisa mazita imba iyo wobvisa zita, uko woisa zita, woisa mazitawo, woita will. Ayo kabate. Discussion, but what I bishop, for the sake of peace. For the sake of peace. Because zvichadyara magrudge achatantira nekuzvizukuru. Apa nzvisa? Kana huroyi, ndopanotakabatwa huroyi pakadai. I know right, kutauro example. Unogona uri mwana wangu. But usingadeserve kuti ndikupe something. Handisi kuti ndo zviripo. Usingadeserve ndikupe something because of your behavior. Haunditeerere, unondituka, uri stubborn, uri bishop. Let's be honest. Mune vana wenyu 7 mimi bishop. Mune mwana kana 2 3 wakadaro. Wari kuzvidza mungawasire nhaka. Aiwa inzwashi. Mungawasire here vana wakadaro. Kupa example. Isaac akuda kundofa. Ndizvozvo. Anotodaidza Esau. Amazisa. Akati enda unodai kana kuti ndisi kana nchinge ndasvika ndaguta mweya wangu uzoita se wokuropafadza. Inhaka yaida kugovewa. Amazisa. Pane chavakanga vasingatodiri Jacob. Chatisingazive. Kana kuti chatinoziva chatisingadi kutenda this conversation into a sermon. Apa nzvisa. But he chose Jacob instead of Esau. Zviriko. Kuti mwana akasaita zvakanaka. Imamuone here the prodigal son. Ndizvozvo. Usei akakamhanya kuti mudhara shondipai yangu inini. Pane zvakaitoona. Kuti hapana apa mudhara akafa zvinhu zvakamira zvakadaika. Ndogona kutoshaya changu. Because mudhara anenge ari kuda muchinda, vari kuda first born. Saka zviriko. Ende kana zvaita zvakadaro, haisi mhosva kuti mwana wanyimwa nhaka nababa. Kunyange vana tichitarisira nhaka kubva kumadzibaba edu. Madzibaba chiotori chidzidzo. Kana tada mabarika ndizvozvo. Ngatienzanise. Dhandhuru kitchen. Vana vanoinherita zviko. Vana vekoko ngavainherite zviko. Vana vekoko voinherita zviko. Kana wofa, you die peaceful. So, Bishop, my message, what is your last message to this guy, Lucky? Okay. Lucky? Mwana. And what is your message again? Kuna Tsano. Alright. Anoona kuti pane information yakaburisa irodza kuti inenge yekunyepa. According to my documents atakaona. So I address it one by one. Ndinotanga na Mr. Gondo. Mr. Gondo ngavabude muzvinhu zvemukwasha. Vakarodza mwana wavo. Vakamutendera achichata. Akaendwa naye vakatarisa. Havasisina izwi pamusoro. Havasisina izwi pamusoro pemaproperties emukwasha nemwana wavakarodza. Saka ngavarege kubuda vachinyepa, vachiita kunge vakangwara-ngwara. Ivo vachiita kunge hatide vana Tsano vakadaro. Kuri kwedu toamhanyisa. Toamhanyisa kuri kwedu. Then ndoya kuna this young man, my young brother, kuti haikona kurega kuchengeta baba vako nekuda kwema material things. Imba, you are a young man,
you can work and I believe you are working une a better life zvakaachivhwa nababa wako iwewe you can work separately wotoachivha nevanin'ina vako kudarika zvakaachivhwa nababa naamai vako. Chengeta baba vako pamwaka yavari kurwara izvezvi. He needs you. He needs every family member. He needs his kids. He needs his daughters. He needs his son. Ndongo kuswedera padhuze nemusharukwa zvaiudzwa Dhavhidha achiudza Solomoni. Kati Solomoni mwanangu, ndakuenda nenzira yenyika yose, chisaro chidai. Ndonguva yekuti munofana kuudzwa zvinhu zvakakosha zvinokuvakai. Then kuna musharukwa. Musharukwa ndibaba vedu ava. Ndizvozvo. Mwari ngaava avaitire zvakanaka. Avape mazuva mazhinji ekurarama. Avape utano. I am praying for him and I want to continue to pray for him. Kuti Mwari adzosere utano mavari. Old age toziva ndo zvazvinoita. Pachoti varambe vachirarama, vachiona vana vavo, vachiona vazukuru vavo. Pavanozodaidzwa naMwari kumusha, vanofanira kunge vasiya vagadzira a platform yekuti vana vavo vese chinova a one family. That's my last. All right. Aya, pani mwenye oti tauro futi ndakanga tiri panhau iyoyi. Mukadzi wechitatu akaroorwa uyu. Uyu ari kunzi akaroorwa ane mwana wake nakudhara. Mubva ndiripo. Ndoatinoti mubva ndiripo. Anenge ari mukoma kuna Lucky. Saka hanzi Lucky akasuggesta iye kuti hanzi zvoni property ngatiitengesei. Hanzi taitengesa togowana isusu ma-equal shares. Nemwana umubva ndiripo asiro kwa Ruvengo. Ndo zvimwe zviri kurwadza baba wakuti no, inini of which vachitaura baba vachitaura kuti of which property ka ndakaitenga inini nemari yangu ndiri ndega ndiri 1. But of which takuti ndiyedu nemudzimai but mari yakabva ndiri 1 sezvo ndinenge takaroorana. Kuisa zita rawo inhau yekuti hanzi ma-bylaws Bulawayo City Council aisabvumidzwa kuti utese 2 properties in same location. That's why wakaita sei wakati ganise zita rechi zita remukadzi. Saka izvo zvakuwaradza kuti komana mukadzi uyu hapana kana chakacontribute of which zhinji chedu tese tiri 2. But mwana umubva ndiripo ozowanawo shere ipapo. Mubva ndiripo uyu munhu. Mapanzvisa. Mundiripo. But ane kodzero yekwana she. Neso kwatakabvako tatiri mubva ndiripo. Ndizvozvo. But pane pfungwa ndabudisa ndepekuti baba ava vakararama here nemwana uyu vakatora amai nemwana wavo here vakararama mumusha wokwaRuvengo. Ipapo handina chokwadi napo. Uye hazvina kuipa ndikutaura kuna baba kuti vakarera mwana vakakura naye vakamutora semwana wavo. Hazvina kuipa izvi pavanogovera vana. Ndizvozvo. Kuti aiwa uyu regedza ndimupewo mwana wakura ndichiona. Ndizvozvo. Kutomupawo kana kamunda kake kuti mwanangu ava ndavapa apa iwo ndiri kukupawo apa kunyange asingamupe pahombe achimupopa zvakuenderana nekusiyana kwevanhu. You understand? Nechinamato. Because kana ndiri seni handirwadziwe. You understand? Nekubasa kwangu nezvandakatenda handirwadziwe. You understand? But panozoita dambudziko inyaya yekuti zvazvemusha. You understand? Kuti munondotora mwana abva uko kuti auye kuzogara nhaka yemumusha umo. Mapanzvisa. Ipapo panogona kuitika problem. Kwete kwandiri inini. Iproblem inogona kuitika pamwe nevamwe vakatikomberedza. But inini kana ndiri muridzi wechinhu ndine final decision yekuti mwana uyu ndewangu ndakamurera ngaarime apo. Idecision yangu. Kana kuti aiwa ndakarera mwana Mwari vatiitira zvakanaka ngaachidzokera kwani ngaachidzokera kwavo nekuti anogona kudya nhaka kaviri. Kunoku odya nhaka kwake odya nhaka. Saka chandinomupa inini kunoku it's not his right but it's a privilege. Right. Mapanzvisa. Chandinomuitira inini panyaya dzenhaka haisi right yake ende iye haagoni kudhimanda kuti ndipei. You understand? But inini ndogati I don't know. That's a privilege kumuitira nemwoyo wangu. Mapanzvisa. Kamuchora ka prodigal son kai kaizama rights
Ayiona kana mai akati mudhara izvezvi ime mozotinetsa ona zviri kuitika mumusha munomu chicho saduna zvoda twangu ini Laki anogona kuita prodigal son kalaki that anogona anoda kuti anogona saka atimapaudzisa saka zvekuti mubva ndiripo izvozvo hazvina basa as long baba mwoyo wavo uchida kumuropafadza semwana wavo wavakarera, that's not a problem, but iye mwana haagoni kutomirizika. You understand? Nevamwe vana ava havagoniwo futi kumirizika nekuti uyu mwana uyu haana marights to this property in this family, but kwake kwaakaberekwa. Vana ndo panoshanda vana sekuru Gondo vaya vaya. Alright. Kwete pangu achida kupindira. Vana sekuru Gondo vanondoshanda ikoko. Aiwa, foni yarira maudodiwa. Maybe maudiwa kunigrinoko. Thank you so much. Ndofunga ti chirongwa chinji atopera hacho. Show yenge atopera, foni yazongorira zvayo. Anyway, kindly tell us what do you think in the comment section. Nenhau yevakomana kuti kwenyu zviri kohera vakomana, mungaiona sei, mungaitonge sei. Ini ndonzi Manasi mwana kwachibanda. Ndataura kuti mugest wedu hatisi kumuintroduce, kana usingamziviwo zvako, maybe uri visitor muZimbabwe muno. Right, it's lockdown.